kudai. Nyaya yangu yekutanga regai nditaure kuti handizi kuti vakomana vada kuti dhudhu fire ndivananava kunoti Ray Vines uri kudisa vari kudzana up to now I don't know kuti ichi chavada kuzama kuita ichi chavari kutwita uko chazotenderera chikaenda kuma-avenues zvakare. Then vatanga kuda vachitrenda mwe nemwe atamahuhwa levels na DJ tamuka zvakare vari kuita iyoyo yavo yekuti takuda kupinda ground. Up to now, I don't know what is trying to happen in the street, the Twitter and avenues. Ndo zviri kuitika. Saka handizozi kuti masikechi iri asi tichiri ipapo panhau yemadhodhu fire iyi. DJ Levels vadanzira vakati mufana Ray Vines zvauda kuita izvi naBudichasi unofira mahara. From the way I am seeing, I think yekuti autichi nokuti Budi Ray Vines chikomana ichi adikura nhema unogona kutokonya ndozvandakaona asi wataura kuti aiwa ndokupedzera isi zvamakambetwa kuya kudepartment ramamuri kuti zvatangira papi kuti chikomana Ray Vines chizotaura mastatement akadero ndobva Budichasi vati aiwa oda kuratidza kuti hauna kungwana mupana iwo. Who are you telling kuti izvo unondidiscipline iwo zvikanzi uyatipedzerani ndobva vabuda Budichasi vachitazve vachitrenda vakati ukuwo Ray Vines akabuda chiti ukuwo DJ Tamuka vakabuda vakamira pamberi pegym fit what kuda is a movement yavari kutarisa kuzvo nguva ino yelockdown atikura nhema isu takaputika kungorya nekuvata nothing else to do. Uri mulockdown wakavharwa unoindepi muri muchirungu chehuku wakavharwa uri muchizarira memwana undokuda uchindepi kuita kuti ufurepi kwaunondofura unongofurira mukati unofurira mukati medanga you don't have any time yekuti ukwanise kubuda kuita activity. Saka kudai advocacy they are advocating as kuti indai kugym vanhu. Saka kana iriyo message aiwa message well received tigotanga kuita work towards that nekuti DJ Levels yo vabuda memwe vakati uyu munhu uyu vakati ndi Levels uyu tatomboti is he okay nekuti fast forward yangu achireva papo Levels yange ine munhu pasi uku kuvari kurova uku munhu ukuya achirova chiuno chavo achiti rova come on achirova memwe anati izvi zvitsva izvi zviri kuitika kupi kuma-avenues avanga vachibuda vachiita exercising yavo iyo vasanzi handi tinopedzerana kupe kumaraundi peners ikokoko. Vamwe vakatanga kutaura zvakasiyana-siyana pamusoro pema-exercise avari kuonawo achitenderera vanhu vachiita makung-fu hao. Zvikanzi nevamwe zvakare ndokuti achihamuchiwanza iya imwe vakaenda vakandotenga bhuku raButi Mudwahudhu rakanzi Shut Up and Make Money nemari iri worth $700. Asi bhuku iri muzvitoro kana kuti from house of Buti Mudwahudhu bhuku rinoita $10. Saka Budi chamuchiwanza vari kutengesa ne$700. Inga zvavo vanopromota like this. Do you think kuti if I can sell huku yangu ndoti ndine huku yangu kuita $5, can I get someone anekata anotanga hake kutenga huku yangu netongodzikisa pa$500 iri 1? That's a lot of profit. Asi kuti unomwana here munhu anenge achiderowo inga zvavo vamwe vanhu vanoblesiwa zvinhu musada kuti papeer pressure. Zvamwe wakati saka izoti saka yekugwadziwa here kwari kudii zvikanzi ndakandoremember Buti Chamo ava vakambouya kunasi zvikanzi unoshama muromo kuti achidanzira kuti Buti Chamo chiwanza uchishama muromo kuti unopuhwa mubayiro asi kuti wakazopuhwa here nakuzotipedzera munhu ushu sikanzi unopuhwa mubayiro. Zvikanzi pamwe mudiwa ukati zvebhuku zvogona kubuda nekuti music mostly amukati zvina kushata munhu unoita zvanoda zvake. Vamwe ndokuti musada kuti papeer pressure yekuti vasikana vedu vazotanga kutsvaka imi ndevamwewo vanga vatadza kuti zvokutokuchigwadza izvizvo. Todzokera panhau yemacomments iwaya kuti vamwe vatanzi iwewe chikomana Ray Vines zvakabasa izvakuita izvi zvikanzi someone who end in tears. Ko nyaya iri nyaya yeitasikipiwa nevamwewo zvakare open match here zvikanzi navamwe madi kuita musi wa26 December nekuti ndo inenge iri boxing day tozongosora over tinge tine match yaLevels naDJ Tamuka tobva papo toenda pamatch yani iyeyu chikomana Ray Vines nani naivava vacho vari kunetsana navava
saka inenge iri mechi dzinenge dzichionakidza because tichiona vanhu vakasiyana-siyana because vanti I will teach this young man a huge lesson. Challenge me for what? My question marks. Dobva iye mukukuzvi wati yes, I am challenging you mudhara for a boxing match. Da kudonedza ise zvamakaitwa nani kuenda maketi maybe my best friends muona manje maybe my best friends zvavo vanhu vozongokicha mafilimi nekuti kana varadza kuti vari kutamba vese it means kuti uyu wazobuda achita zvemakumfuhuwa uyu akabuda achita zvemakumfuhuwa ndozvekutirenda muzivana nhasi mine kuti vanozivana, they know each other, so it's vaviri atipinjikwi. Tochibva ipapo toinda zvakare pane nhau yani yaButi Gringo. Zvikanzi nevenewspaper iri ihera kuti ndaona futi nhau iyi zvikanzi Gringo hospitalized getting free treatment. Tikachega tigoverenga tigonzwa kuti vati kudii nenhau iyi. Tafadzwa zimoyo uya ndiye wakanyora apa. Zvikanzi ailing comedian Lazarus Gringo Buhoras has been hospitalized after his situation deteriorated in the past 24 hours. Gringo, who is battling intestine obstruction, sitting discomfort, backache, hearing and talking difficulties, has been admitted to Westview Medical Center in Zimri Park. His wife Netsai confirmed the latest development and thanked well-wishers who are coming to assist them with the donations. The situation has changed, and as of yesterday around 10 a.m., he was in great pain, she said. We went to his specialist surgeon, Dr. Pardon Karidza, who is based in the Avenues clinic. He checked on him and said there are tests that need to be conducted to check what was wrong with him. We then got a call from Dr. Johannes Marisa and other medical practitioners who told us that they wanted to treat him for free at their hospital in Zimri Park. We went there and he got admitted. He was put on intravenous feeding and they gave him an injection. Netsai said Dr. Karidza agreed to give a report to other doctors who were now treating Gringo. Both doctors have agreed to work together, and his first surgeon has confirmed that he will send Gringo's first medical report to that the new doctors will know where to start. She said, it has been a hectic and stressful day for us as a family because Gringo's situation is deteriorating and scary by day. He is in pain. The doctors are treating him for free. They said they will check on his blood levels as he seems to be dehydrated too. So we will need funds to buy the blood sachets. Netsai said musicians First Farai, Nicholas Zakaria, and comedian and actor Kapfupi were present when Gringo was taken to Zimri. First Farai drove us to the medical center in Zimri. She said, I also want to thank Mazibaba Zakaria and Kapfupi who visited. Some people are even sending money on EcoCash. While a non-governmental organization called and promised to assist tomorrow, I am happy with the responses that we are getting. Ndo zvatagwa apa pamunewspaper iri. Asi zvatagwa pamunewspaper iri ka handizivi manje kuti vakabuda madzibaba kana kuti regai nditi mukoma Bhanda handizozi kuti nekuda kwevasina hawo kumentionwa kuda vakati musandimenshina I don't know, asi ndakanga ndavaona zuro vakanyorwa kunzi vakabatsira saka handizozivi kuti nekuda kwei maybe vane zvavakazviitira panhau idzodzi I don't know kuti zvofamba sei. Zvikanzi zvokuudzwa chose vakuru vanoti rume rimwe harikombi churu, chara chimwe hachitswanyenda. Hona icho vaviri zvikomo zvepedo zvopangurirana mhute nesuwo vamwe veruzhinji tikaita mudeme tikabatsirana hama dzedu dzoshaya munharaunda matigere chinhu chakanaka chose nekuti nedzimwe nguva mangwana chiri kwakowo. At least matauro zvinemusoro nhasi kwete zvamunombotaura zvimwewo izvo ndemumwe wataura izvi. Zvikanzi saka yasekuru Bhanda mati inhema here ndevamwewo avo. Isatizoziviwo like I said handizivi nekuti ndandakaona kune mamwe mapeji chinzi vakaenda kundobatsira saka I don't know kuti nekuda kwei vasina kumensheniwawo zvakare apa.
zvikanzi kuda ndo mari kana kuti aihedi kuti chaitova chikwereti medical bill chaaiva nacho kusuroko kuda ndiyo mari yakazobhadharwa nasekuru ameno kana ndakakanganisa kuwa aihedi kuti vachabhadhara mamedical bills kusvika ava right meaning kuti kana paiva nezvikwereti vakazongobatanidzira ndovamwewo avo vaitaura seizvozvi zvikanzi nevamwe zvakare gepo soon Budi Gringo wish you speed recoveries. Vamwe vakatanga kutaura zvakasiyana siyana tikati hazvina kushata ndo zvandokwanisa kutaura tingotaura kuti zvinozvitenda kuti at least kune vamwe vanhu vari willing kuti vange vachibatsira munhu wakaita saBudi Gringo nokuti munhu wakafadza vazhinji panguva yedu yekukura like I always say kuti kune vamwe vanhu vanenge vada kukwanisa kubatsirawo panguva ino vanokwanisa kuti sei kundobatsira Budi Gringo chingoti I wish you all the best and get well soon Budi Gringo ndo zvandokwanisa kutaura mukati mevhidhiyo yangu ino chakubata zvakare pachikamu chinotevera.